tichabatira tenzi nguva yatopera tichabatira mukombero wechipfeko chake tikoponeswa tariro tsvene inotisunda kubatira tenzi nguva yatopera tichabatira mukombero wechipfeko chake tikoponeswa ngatifambei nekuperera nemoyo munyoro mubasa basa richazopera tenzi ouya kuzotora vachaponeswa zvakafanira kuti tirinde nekutsungirira mubasa basa richazopera tenzi ouya kuzotora vachaponeswa zvakafanira kuti tirinde nekutsungirira mubasa basa richazopera tenzi ouya kuzotora vachaponeswa ngatifambei nekuperera nemoyo munyoro mubasa basa richazopera tenzi ouya kuzotora vachaponeswa hazvizivikanwi tichazovei kana muponesi Jesu ouya tichabatira mukombero wechipfeko chake tikoponeswa hazvizivikanwi tichazovei kana muponesi Jesu ouya tichabatira mukombero wechipfeko chake tikoponeswa ngatifambei nekuperera nemoyo munyoro mubasa basa richazopera tenzi ouya kuzotora vachaponeswa ngatifambei nekuperera nemoyo munyoro mubasa basa richazopera tenzi ouya kuzotora vachaponeswa. Tenga Mwari maderano nekutenderwazve kwataitwa kuti sangane tichishumira nekupembera pamusangano wematumba amunozviri kuitika kwandiri rwiyo rwaimbwa ndandoda kuti rwetheme song yangu pamupembu pano torinarwo kumba gariro chene inoti kubatira tenzi ishe wechipfeko chake tikoponeswa ngatifambei nekuperera nemoyo mubasa basa richazopera uya kutora vaponeswa zvakafanira kuti tirinde Jesu ishe ouya tichabereka mtsungiri nekuperera nemoyo nyoro nyoro mubasa
ndichazo Jesu wauya kuzotora wachaponeswa ona hazvizikanwi ndichazowe eindai nesiishe uya asi na tokufana naye tose tikafana ungati nekupera nemoyo byose umubasa pera Jesu This is powerful. Amen or no amen. Anditana Joni tinetaro yakakomborewa. Nyika ingaite zvainoita, Satani angaite zvaanoda, but tine tariro chete. Nekuti kana Ishe ouya, tichafanana naye. Ngatinamatei. Baba wedu vari kumusoro kudenga, tinoda kukutendai manherano, tokutendai matiudzazve panzvimbo yamatara kuti tisangane nemi. Taakukumbira kunatswa neropa renyu, kuti tizadze nemweya wenyu mutsvene, tizarurirwe mwoyo yedu nepfungwa dzedu, tinzwisise shoko renyu, nekuti shoko renyu bedzi richatiraramisa, tigomira nekurarama sezvamunoda imi. Nezita raJesu Kristu tenzi wedu, amen. Musoro wenhaurwai wedu manherano kana wechidzidzo chedu uri kutiwo upenyu hwemukristu, the life of a Christian. Upenyu hwei hwemukristu. Handei pana Job chapter 2 verse ya 3 ndoyachatanga kuerenga. Job chapter 2 verse ya 3. Tinzwa kuti inoti kudini. Verse 3. Job chapter 2 verse 3. Verse ya 3. Yes. Jehovha akati kuna Satani, wachiratidza muranda wangu Jobho here? Nokuti hakuna munhu wakafanana naye panyika, munhu wakakwana, wakarurama, unotya Mwari, achidzenga zvakaipa, anorambira pakururama kwake. Kunyange iwe wakandikurudzira kuti ndimuparadze asina mhaka. Mukona pano vari kutaurirana ndiJehovha ndiMwari naSatani. Vanoti warangarira muranda wangu Jobho here? Apa Satani akanga achatenderwa kuenda kudenga, obvunzwa padare riri kuitwa kudenga nevamwe vakuru vabva kune mamwe maplanets. Satani unonzi uri kudei pano, unoti ndiri kubva kupota nenyika. Jehovha oti ko haurangariri muranda wangu Jobho here? Ainda ndiri kuda representative kuearth, iwe haukwani. Kune muranda wangu wacho ndiJobho. Ukaerenga testimonies inoti iyo Jobho ndiye aimirira chechi yaMwari, and Jobho ndiye anomirira chechi yevanhu vaMwari of all the faithful servants vachararama pamusoro penyika. Chimiro chake chekutenda kwake kureva kuti kana uchida kurarama semukristu, zvakanaka kutora muenzaniso pana Jobho pakurarama kwake nepakutenda kwake. Tichaverenga Job chapter 1 pavhesi ya 1 kusvika pa3. Regai tiverengerwe tinzwe kuti inoti kudii. Verenga murandakadzi. Akanga kuine munhu panyika yeUzi, wainzi Job. Munhu uyu wakanga akakwana, akarurama, waitya Mwari, achinzvenga zvakaipa. Iye wakaberekerwa vanakomana vanomwe nevakunda 3. Uye pfuma yake yakasvika makwai ane zviuru 8, namakamera ane zviuru 3, nemombe dzakaringana
aya majoku ana mazana mazana. Ngatifambei nemakazi embongoro ane mazana mashanu nevanhu vazhinji paimba yake. Naizvozvo munhu uyu akanga ari mukuru pakati pevana vemabhazuva. Tinotenda pano tiri kuudzwa neupenyu hwaJobho hwatiri kuisirwa muzvikamu zviri zvatichaisa muzvitatu zvinobata upenyu hwemunhu woga woga anorarama panyika. Chekutanga tiri kutaurwa upenyu hwaJobho hwekunamata kwake, Job's spirituality, upenyu hwake hwekunamata. Vhesi 1 yati panyika yeUzi paive nemurume ainzani, murume uyu anga akakwana. Rechirungu rinoti blameless. Kukwana zvinoreva kurevesa, zvinoreva kururama, zvinoreva transparency, munhu anorarama zvinhu zvake zvese zviri pachena, zvinoreva munhu anorarama zvaanotenda, munhu ari pious. Jobho anga akakwana, zvinoreva kuti hapana chawaifungira pana Jobho chakaipa. Iwe semutendi wanhasi, denga ringati panyika yeZimbabwe kunzvimbo yekujunction kuMhondoro, vanhu vekunoziya ndiani ndoziwani paive nemurume ndiani wekuno kujunction ndiani waZiro, paive nemurume ainzi Ziro. Murume uyu anga akakwana. Regai nditaure ndichida vanhu vaMwari. Vanhu ivhino vatisinganamati navo vanoziva chimiro chedu. Vanhu vasingatendi vanoziva chimiro chedu. Iwewe tikaita funga nazvo nhasi paupenyu hwedu hwechiKristu. Job was blameless. Iwewe nai mai, nai baba, nai mukomana, nai musikana, pamusha penyu pakaita rufu, yonopuhwa kiye pachikafu here. Munhu umwe naumwe ngaazvifungire. Ivhino vasinganamati vanoziva unhu hwako. Haisvika ngenitaure ndo. Ivhino vasinganamati hama dzako dzinoziva kuti uyu akakwana kana kuti haana kukwana. Vanokupa bhuku rechema here kuti wanyore risina receipt ravanoziva kuti every cent will be accounted for. Receipt inoi, receipt yakaiswa nokuda kwechitema. Tese takarurama pamberi paMwari, hapana need yereceipt book, hapana need yeaudit. Job was blameless. Vanhu vanonyatsorara hope parufuti, nyama dzese dzichaenda kubhoti. Idzo dzavakudhura kudai, neshuga dzose, necooking oil, kana kuti dzimwe uchaburitsa usiku uchiisa mubhedhi kuenda nadzo kumba. Munhu aipa kamazuva. Tiri kutaura vatenda, tichitaura vekunze. Job was blameless. Anga akakwana, anga akarurama, zvinoreva kuti aive neukama hwakasimba naMwari. Aitya Mwari, zvinoreva kuti ainamata Mwari, uye aida Mwari nemwoyo wake wose, hanzi ainzvenga zvakaipa. Ndobva tataurirwa mhuri yake, zvikanzi aive nevanakomana wangani 7, wakunda wangani 3, aive nemakwai mangani 7,000, aive nemombe ngani, mombe dzaive ngani 1,000, makamera aive mangani 3,000, nemakadzi embongoro mangani 500. Ukaona bhaibheri richitonongodza kutaura tumwe tumadetails
paunofunga kuti hatina basa, hapana chiri mubhaibheri chisina basa. Vali yemunhu yaidhitemerwa nezvaanazvo haizvini. Mutaimu yaJobhi, nekuda kwepfuma yaanga ainayo iyi yezvipfuyo izvi, he was a multi-billionaire. Actually, vamwedzidzi vebhaibheri vanototi nekuda kwekuwanda kwepfuma yake Jobhi aitogowera vana vake makamera, makwai, for management purposes. Vamwe vanototi kuvanakomana ai 2,000 sheep each, kuvasikana 1,000 camels each, 3,000 camels. Maibva ati mbongoro vana maanda zvetransport zvemota, bhaati maneja ibhongoro, iye bhaa maneja mombe. Ndozvinotaura madzidzi ebhaibheri. Endi nguva yaJobhi handi munhu wose aiva nemangamera. Ngamera yaitwa neumambo kana vakuru vepamusoro. Zvinoratidza kuti Jobhi anga asi munhu wemhanga-mhanga. Aive ne3,000 camels. Endi vadzidzi vebhaibheri vanoti value yekamera imwe chete yaive value yethe latest Mercedes Benz yanhasi. Hamuna kuzviti. Kuri kuti Jobhi had 3,000 latest Mercedes. Bhaibheri rabva rataura rikati aive nevaranda vakadini vakawanda. Uye akanga ariye mupfumi mukurusa muEast Palestine kwaakanga ari. Ngatimbonei zvaakarasikirwa nazvo Jobhi 1 verse 14 na 15. Jobhi 1 verse 14 na 15. Nhume ikasvika kuna Jobho ikati, mombe dzanga dzichichera nembongoro dzichichera kurutivi rwadzo. Yes. VaSebhia vakadziwira ndokudzitora, nevafudziwo vakaurawa, ini nemunondo. Ini ndoga ndasara kuuya kuzokuudzai. Mombe dzadzichirima, madhonga achifura pasai. VaSebhia kwakuuya kwakuzvitora zvese, kwakuuraya vafudzi vose. Ndindoga ndasara. Munhu auya kuzoudza Jobhi. Handeipa verse 16. Iye akati achataura. Umwe akasvika wakati Mwari vakabva kudenga ukapisa makwai nevafudzi vakavapedza. Ini ndoga ndapukunyuka ndauya kuzokuudzai. Uyo achataura kunobva kwauya umwe. Kwabva moto wabva kudenga yakuti kuna Mwari haasi mametsi soro iri kutambwa apo. Wauya ukapisa makwai ese ari 7,000 abva atsva ese newaranda wacho wanga wachifudza wacho ese wabva wapa pamwe chete. Pasara ini ndoga. Satani aingosiwa munhu ana anodoriponi chete. Handeipa verse 17 na 18. Yes. Mumwe akasvika akati vaSebhia vakaita mapoka matatu. Wauya wakeredhiya nayo. Vakaatora nevafudziwo vakaurawa nemunondo inopinza. Ini ndoga ndapukunyuka ndauya kuzokuudzai. Wakedhiya wauya watora makamera ose ari 3,000 wabva wauraya muwaranda wose. Pasara ini ndoga ndindasara. Verse 18 na 19. Iye wakati achataura, mumwe akasvikawo akati, vanakomana venyu nevanasikana venyu vakanga vachidya nokumwa waini mumba vemukuru wavo. Dutu guru ndokubva kurutivi rwerenje. Ndokurava pamakona mana eimba. Iyo ikawira pamusoro pavana vakafa. Ini ndoga ndapukunyuka ndauya kuzokuudzai. Vana vaJobhi vaive netsika yekuita mabirthday party, asi mitambo iyi yaitwa kumba kwavanakomana.
musi uyu mutambo waitirwa kumwanakomana mukuru, saka kunouya dutu rosworowa madziro emba pari kuitwa mutambo mune vana vaJobho wese vari 10 nevaranda varimo wese. Imba inondomoka yowira wose, kosara munhu 1 oti ndindauya kuzoripota, ndindogandasara. Bona kuti Jobho akarasikirwa nezvose zvaakanga ainazvo, zvose inembi nemaminutes. Paiti uyo achiuya kuripota acharipota umwe achisvika, uyo acharipota umwe achisvika. Iye zvinosangano tinoda kuti tiongorore nheyo kana zvimiso zvinomisa upenyu hwemukristu, zvaanofanira kurarama achiziva, zvaanosangana nazvo nezvaanofanira kuita. Handei pana Job chapter 1, ngatidzokerei pavhesi ya1. Inoti kudini? Kwakanga kuine munhu panyika yeuzi wainzi Job, munhu uyu wakanga wakakwana, akarurama, waitya Mwari, achinzvenga zvakaipa. Nyaya ndiri kuona pano patinorarama semakristu, tichitora example yaJob, munongedzo yekutanga ndeyekutiwo kuva neukama hwakarurama naMwari kwakakosha kupfuura kuva nepfuma yenyika. Kuva neukama hwakarurama naMwari kunokosha kupfuura kuva nepfuma yenyika. Kune vanyori vanonyora mabhuku vanowirirana neni, ina handisi munyori, asi vanowirirana neni kuti kana uchida kunyora bhuku, kwekutanga uku unonyora mahighlights enyaya uda kuburitsa mubhuku, so that you catch the attention of the reader. Asa munyori dai majabe. Dari mumwe munhu idzwai achinyora pamusoro paJob, aiti panyika yeuzi paive nemurume ainzi Job. Murume anga akapfuma, aive nemakwai 7,000, aive nemakamera 3,000, aive nemombe dzinokwana majoki 500, aive nemakadzi emabhongoro anosvika 500, aive nevana 10, wakomana vanomwe, wakunda 3. Murume aityisa, aive nevaranda vakawanda, andiyanga akapfuma Palestine yose, asi aitya Mwari, akarurama, achinzvenga zvakaipa. Not with God. This word is inspired. Amen. Mwari chauda kutsimbisisa ndechekuti ukama hwakarurama naMwari hunokosha kupfuura kuva nepfuma yenyika. Hunokosha. Saka pano tinoona Job kuti attainment of possessions in the material world is secondary to having a right relationship with God. Hakuna hazikoshi. Handei papoint number 2 pavhesi ya5, Job chapter 1 verse 5. Inoti kana mazuva okutanga kwawapera, Job waituma nhume kuvadana vanatswe. Yes. Iye ndokumuka mangwanani okupisa zvipiriso zvinopisa zvaivaringana wose. Kuti Job wakati, zvimwe vanakomana vangu vatadza vakashora Mwari pamwoyo yavo. Job waisidaro nguva dzose. munongedzo yechipiri, kupa zvipo, it's a normal part of one's relationship and worship of God. Kupa zvipo zvotsika
nhika yemunhu ane ukama nekunamata Mwari. Kupa zvipo hati Jobho aiti kana vana vako vakandoita mutambo asina kumbodzwa kuti pane chakaipa chaitika, wadzoka aitora mumwe nemumwe omupirisa, otora chipiriso chake, otora gwai opirisa, oti Baba Jehovha, pamwe vana pavada vanga vari uko vafarisa vakatadza. Saka Jobho aizviita hanzi nguva yose. Chainzwisiswa naJobho ndechekuti munhu haapuhwi kuna Mwari nemunamato kana uchida kupira munhu nemwoyo kuna Mwari asunungurwe pazvivi zvake. Kupa munhu kuna Mwari zvinoitwa nechipo. Giving, you are symbolically giving your heart to the altar of sacrifice to God. Kupa moyo nekuzvipira kuna Mwari. Kare kwaibviswa hwai, and Jobho hanzi aitora hwai because hwai yaimirira mutadzi mumwe. Saka pavana 10 aisapirisa hwai, aiti mwana akauya nehwai yake, mwana hwai yake iri kumirira umwe neumwe nezvivi zvake. Nhasi Kristu afa pamuchinjikwa, hapasina nyaya yekutora hwai. Taakupirisa isu moyo yedu, asi tinoipirisa nezvatiinazvo, zvipo zvatiinazvo. Actually, saka point yatinoona apa ndeyekuti giving of offerings is a normal part of one's relationship and worship with God. Inabara Job chapter 29, muone kuti yanga iri tsika yaJob yekupa. Verse 11 to 16, musabvepa 1 nayo inoti munzwe tsika. Verse 11 to 16 nayo Verse 11. Nokuti nzeve yakati ichinzwa ndokundiropafadza. Yes. Ziso rakati richindiona ndokundipupurira zvakanaka. Yes. Nokuti ndairwira varombo vaichema nenherera novaishayiwa mubatsiri vaikaropa vaindiropafadza. Ndaiimbisa mwoyo wechirikadzi mufaro. Ini ndaifuka kururama, ndaiko kwaindifuka. Kururama kwangu kwaiva senguo nekorona. Ndaiva meso amapofu netsoka dzevanokamira. Ndaiva baba vaishayiwa. Ndainzvera mhaka yevandakanga ndisingazivi. Jobho apa akutaura kuna Mwari, yake yapera, zvese zvaparara. Akati Mwari, matembera kuparara kwepfuma yangu. Chichatamburai basa renyu. Anotambura handini. Basa renyu ndo richatambura. Ini Baba, ndaiti ziso rinondiona raindikomborera. Hamuna kubadzira ipapo. Kune kuti wese aisangana naJobho vaingoti munhu waMwari, Mwari muchengetei, nekuti Jobho aisapfuura munhu anotambura asingamubatsiri. Saka ziso raindiona hanzi raindikomborera. Kuti mukomborere munhu waMwari, mukomborere munhu waMwari. Ukapa chirikadzi nenherera chembereri kumusha, munamato unodzikwa naMwari ndiwe nherera nechirikadzi. Hai, raindikomborera. Ndairwira varombo waichema nenherera dzose nowaishayiwa mubatsiri. Ndaiimbisa mwoyo wechirikadzi nemufaro. Ichikungoona mota yaJobho yasvika gamberi yake transport yasvika yaipururudza chirikadzi even asati yaona paso. Kuti waya munhu waMwari, waya munhu waMwari. Wozva zvaiitika takakurira umamisha. Paiti nguva yeKrismasi ndo pataidya chingwa neraisi ndokaiurayiwa huku. Chingwa chaiswa murusero kuno vasina kukura ngazi. Nemajarini vopfekwa zimajarini
ndopamaidyiwawo majari nejepu neziukurouraiwa zvoiswa mumarisero anoziva kuti nhasi krismas. Saka ndopaiva vanhu veharare, ndokune kwauya vanhu veharare, hama dzeharare, marebhiyo achiswa panzi kuratidza kuti nhasi izuva redu. Saka paitiwa navo vanhu veharare kana vachiuya, waya vana mukoma nanani vari kumusha, wakanzwa mota dzichiuya, vanhu vanomhanya kufara payati panomhanywa ikufarirwa zvinhu zvauya zvabva kuti kuharare. Zvobva ari kuti pandaingopfuura nepamusha yechirikadzi dzaipembera sekungoona jesu amusiiaa ukaona jesu taimbisa chirikadzi nemhere kuimba chaiko iwe dzikakuona dzinodii kutara neupenyu hwemukristu iwe unodii kupanga iri tsinga yaJobhu. Hadeipa next verse pana Job chapter 1 verse 18 na 19 tamboere yaiti vana vari kutambo pakauya dutu rikaparadza imba yose vose vakaparara. Poindi yandiri kuda kunumber 3 inoti iyo kunyange nemunyika ino kunyange vakarurama vanosangana nekurasikirwa nekurwadziwa nekutambura nerufu. In this world, even the righteous will suffer, will experience loss, pain, suffering, and death. Upenyu hwaJobhu uri kutiratidza kuti kunyange vakarurama vanosangana nekurasikirwa, vanosangana nekutambura, vanosangana nekurwadziwa, vanosangana nerufu, vanosangana nazvo. Kutambura imwe experience yatinosangana nayo parwendo rwechikristu. Tiri pahondo huru. Ini pane point yandofunga iyi. Jobhu akanga akakwana akarurama. Pada pamwe pano tingashayiwa kana tingawana vashomanene wakasvika palevel yaJobhu. Although Job was so righteous, isusu tiri so unrighteous, but Job suffered so much nekuti isu wacho vari unrighteous hatisati tasvika palevel yake. Ndiri kubatika here zvandiri kutaura. Job akatambura zvikuru, iye akarurama zvikuru. Isu tisina kurarama zvikuru, kururama zvikuru hatisati tatambura kusvika pakasvika Job. Point iri pakuti Mwari achida kutidzidzisa kuti paupenyu hwechikristu suffering chimwe chezvinhu chatinosangana nacho nekuti tiri munyika yematambudziko. Hadei pavhesi inotevera pana Job chapter 1 verse 12 inoti kudii? Yes, nayo Jobhu akati kuna Satani, tarira zvose zvainazvo zviri paruoko rwako, asi usatambanudzira ruoko rwako kwaari. Naizvozvo Satani akabva pamberi paJehovha. Yes, panotinzwa Satani ati haanga kunamatai pasina here chii. Alright, enda unoita zvaunoda naye asi usamubata musiye ari mupenyu. Poindi yatiri kuda kuona apo ndeyekuti Mwari unotendera zvimwe zvinhu kuti zviitike kwatiri, asi haasiri iye anokonzeresa kuparadzwa nerufu. Mwari unokonzeresa kuti zvimwe zvinhu zviitike kwatiri, unotendera. Jehovha unotendera zvimwe zvinhu kuti zviitike kwatiri, asi handiye anokonzeresa kuparadzwa nerufu. He is not responsible. He only allows, he only permits the devil. Bad things don't come from God, but sometimes he allows it to happen for his purpose. Pamwe tingatadze kuzvinzwisisa asi tichazvinzwisisa gare gare. Asi point imwe yandibata huru hei. Satani kana achiuya kwandiri mwana waMwari haangouyi. Haisi.
anotondikumbira kumuridzi wangu. Anondikumbira hawi manga manga, ndiri mwana wamambo. Wakorinde kutanga chapter 10 verse 13 inoti, verse 18 inoti, yes, hakuna mizo wakakubata imi, hakuna mizo wakakubata imi, vanhu vose, asiva vanhu vose, asi Mwari wakatendeka, hatenderi kuti muizwe kupfuura, haatenderi kuti muizwe kupfuura pamunogona napo, pamwe chete nemwizo, uchakupaiwa nzira yekubuda nayo. Amen. Kureva kuti Mwari ndishaundotaura sei, kana muidzi wauda kuuya kwandiri kuna janda, Mwari anoisa pasi peo. Kamutikimoza ndiri uituku, Mwari unoisa pasi peo kuti anoukunda here. Ini ndobva ndati tokorika, ukaona muidzi wauya kwauri, iwe une ukama hwakarurama naMwari, ita praise God, maona kuti ndinoukunda. Nekuti Bhaibheri rati Mwari haazofa akatendera kuti kuuye muidzo unokukunda iwe, asi ava haatendera wese muidzo kuuya kwauri, atoisa nzira yekuti ubude mari. Maona uinayo ukaona muidzi wauya kwauri uine ukama hwakasimba naMwari, ita Mwari ndokutendai maona kuti ndinoukunda. Nokuda kwenyu ina handina simba, ndakumira nemi, ndozvikutaurwa pano. Saka tinofanira kuziva kuti Mwari unotendera miidzo kuti uye kwatiri, asi handiye anokonzeresa kuparadzwa nerufu zvose izvi. Handei pavhesi, next verse, ndiani? Verse 10, Job chapter 1 verse 10. Job chapter 1 verse 10. Verse 10. hamuna kupoteredza here nerunhanga, iye nemba yake nezvose zvaainazo kumativi ose, makaropafadza mabasa amaoko ake. Vhesi ya 10, hamuna kumupoteredza here nerunhanga, iye nemba yake nezvose zvaainazo pamativi ose, makaropafadza mabasa emaoko ake, uye pfuma yake yakawanda panyika. Disatadui basi muri kujobva harudo kunamatai pasina here, makamupoteredza iye nerumhanga iye nemba yake yose nezvose zvaainazvo. Hamuna kungopoteredza chete, makamuropafadza mabasa emaoko ake, mukamupa pfuma yakawanda. Saka ari kunamatai. Poindi yandinoda kuti bata apa pavhesi ndeyekuti there is a powerful God who is in control of the affairs of his people. There is a power. Kuna Mwari wamasimba ose anotungamira nekubata pazvose zvinoitika mukati mevanhu vake. Inzwai, shuwa Jehovha unochengeta. Patinorara Jehovha unochengeta. Patinodya Jehovha unochengeta. Mapisarema 34 verse 7 inoti mutumwa waJehovha unopoteredza vanomutya nekwadi nekuvarwira. Jehovha unotichengeta, zvose unotichengeta Jehovha. Uye zvechokwadi Jehovha unotikomborera, unotikomborera chaizvo kana tiine ukama naye. Vamwe vedu mabhizinesi edu zvinhu zvichioma kudai, uyo richibudirira bhizinesi rako, usazvirumbidza hama yangu, ndiJehovha ari kukomborera. Vamwe vedu tiri mumabasa ari kufamba zvakanaka,
anyway regai nditaure pointi mamiriro enyika kwete ino chete pasi rose mukuona kuna naamerica brexit watuchinja magavhumendi wachinja ikonomi haisi yezimbabwe chete pasi rose iri kuvhiringa musuno wakatochinja hurumende kubritain wanetseka nenyaya yebrexit yekubuda mueurope wese kuna nagermany kuitaly kugreece kune maproblems tisatamboya kuafrica mamiriro enyika haana kumira zvakanaka regai ndikutaurire hakuna economist kana ani anoziva accounts anogona kuti bhizinesi ribudirire ndikutaura nguva yatiri kurarama inoi hakuna ukaona zvichifamba rumbidza jehovha wakomborera hemeni vanhu vamai ndijehovha aukomborera saka pano jobho aizviziva izvozvo handei pavhesi inoteera job chapter 1 verse 21 inoti kudii saka tinoparadzwa kuti kumusoro kuna musiki anopa anochengetedza uye anoropafadza vanhu vake nguva dzose naye akati ndakabuda mumimba mamai vangu ndisina ndichadzokera ndiri muswi jehovha wakapa jehovha wakatora zita rajehovha ngarikudzwe God owns everything mwari ndiye muridzi wezvinhu zvose isitiri wachengeti bedzi jobhu chakaita kuti azive asvike pakutenda zvataurwa najobhu 2 aiziva kuti ini handina chandiinacho zvese ndezvajehovha ukaziva kuti zvese zvaunazvo handi zvako handezvajehovha unorara hauiti stress pazvinhu zvemuridzi hatiri kwezere kangani pointi iri pakuti zvinhu zvose ndezvari ndezvajehovha ari kuti ndakabuda ndiri muswi wana wangu vazhinji vakasununguka umbuya nehanda umbuya nehanda ikoko ndokwaishamisira mazuva iwayo baba wacho ainzi gara apa mudzimai achisununguka uone mabasa ako uone hauzobereki wakawanda achisingiya kozva ndaimbotiza wambobuda kuti chambobuda ndikudzoka manje waroha nehana zvatifa wakuziva kuti mwana wangu ndauzodzoka asununga kuti komamaenda hana ndambodoro panana ndambofa panze vanhu vanoshanda zvitirei hemeni kana mai ndiri kukurumidza munoshanda kubereka kwakaoma munobva muyateonerera kambuya nati mwachimisa makumobuya zvaoma arwadzanu munhu kumira nemusoro hatitemo taizviona wakati mari yoweyo ona mwari kupinda wakachiwa semunhu ona mai mune basa ii ukaona anorava mukadzida hazivi zvako regai titaura asi chandakaona munhu paanoberekwa mwana achibuda achiberekwa anouya asina kana chaainacho kana tsono muruoko kana pini kana napken kana bhodhoro remukaka kana toy nothing munhu anouya asina uri muswi otorwa kwekutanga usvinira kauya munyika ine zvinhu zvayo haisvika tichipinda munyaya taamutipinda munyaya manje tiuyaidangiritiiaidai halo kauya munyika ine zvinhu zvayo ona twana twakura sezvaikatira chibonero twatedzadi twakura kuti tikuona tichinetsati tirikurwira zvinhu zvepano pamhondoro
kwazvakaona zviri pano. Damba rangu, yapera damba rangu, yapera damba rangu. Makaronepi marona pano. Wabereki dzidzisai vana wenyu, musangorowa idwai. Kutaura upenyu hwechiKristu. Torai vana venyu waziva vachiri vaduku. Nai vana vangu muri kurwireiko? Ndozvandaita vana vangu. Muri kurwireiko vana vangu? Chini changu ndechangu nomu nohanda ndaipa ndawati pamatoberekwa ndaiyepo vana vangu. Hapana akwaya nechiro. Izvi makaona zviripo. Tambai nazvo zvakanaka mese, hapana muridzi wacho. This message inofanira kustika mumukristu wese kuti we own nothing. Hatina chedu. Kunyange iwe wacho hausi wako. Ibu takasimbisa job chigwe. Umwe ndisimbichiita effort kubulawayo. Once a Sabbath. Takuenda musefu. Elda aigara mubulawayo, flat mubulawayo, padhuze nepaABC yomubulawayo, not ABC. PaCentral Zimbabwe yachinzitudia. West Zimbabwe Conference, town here, padhuze pati. Aigara pamaflat padhuze. Saka taenda kuchechi kwatati. Saka takutora kupinda mudivine service, he was one of the elders. Vakwaya message kuti flat yake yacho yabatira moto, hapana chabuda. But it's not in themselves. At the same time, after Chiruka, the same time, what the family are going to go to the station to bring up better. Or more, my own trouble. What those are like it? What are they? The Barata. Takamda mnumama dirimu. Ndikatoka dirimu. Ndikara zvinosimbisa pachikri. Ukasaziva unozvikuwadza nezvinhu zvisi zvako. Wozviuraya wanowaroka. Iwe wacho kudenga hauendi nezvinhu zvacho zvosara zvichidyiwa nevatora. Ndozvinotaura muparidzi kuti unosiya nhaka yako. I like Muparidzi chapter 6 verse 2. Inoti Jehovha unopa munhu pfuma nokukudzwa nezvakawanda kuti mweya wake usashayiwe chinhu, asi hakupi simba rekudya izvozvo zvose. Zvakushanda izvifera hauzozozvidya zvose, zvinozosara zvichigoyewa nenharadada dzimwe dzekumusha. Mupewe izvi modopa wekwana sekuru wachoko. Dzimwe hama dzausingazivi dzinozikanwa nemajara ekumusha. Iwe waidada nesuku kuti ndeyangu usaibati musaisvibisa. Yemerikana vanhu vaMwari, we own nothing. Jobu ndozvaaiziva, zvese ndezvaJehovha. Ini ndoendera mberi ndichiti, saka kana tisina chedu tinoomerei nezvinhu zvisiri zvedu? Unoomerei nazvo kurambira nazvo? Iye muridzi wacho akuzvida. Mukaenda naMatthew 10 verse 7 na 8, Jesu unoti kuvadzidzi vake, endai moparidzai vhangeri, muudze kuti ushe hwekudenga hwaswedera, murape vanorwara, muite zvose, muporese vanodii, muvabatsire. Obva ati freely you were given, freely also give. Makapiwa pachena, imi ipaiwo pachena. Ndozvatinofanira kuita. Hade tipedzise mari dzedu. Next verse. Job chapter 1 verse 20 na 22. Job chapter 1 verse 20 na 22. Inoti ipapo Job akasimuka, akavharura nguo yake, akaveura musoro wake, akazviisira pasi, akanamata, akati, ndakabuda mumimba verse 22. Verse 22. Pazvinhu izvi zvose Jobho haana kutadza, haana kuti Mwari wakaita noupenzi. Ati Jobho hauzwa kuti uyo achiti makwai afa
ndowe yatorwa wakadii wese wadhinda sara uyo achiuya achidhinda sara uyo achiti adhinda sara uyo asati apedza achidhinda sara wechiteni achingosvikawo kupedzisira jobho hanzi akawira pasi akanamata nevana vese wako kwete mwana wani 10 adestitute within one kwakuira pasi kwakunamata rega ndikwerengere quotation yemutestimony inoti kuita kwajobho kwaakaita uku kwaiye hanzi it was a dramatic denial of Satan's insinuation yekuti kojo mwari unotya munhu unotya mwari pasina here. To the question, does Job fear God for nothing? Job gave the answer yes. Nekuira pasi kwakaita achinamata mwari aitoanza kuna Satan kuti home even munhu asina chaainacho he still worships God. Saka point number 7 yatinofanira kutaura inofanira kuzikanwa nesu maKristu patinorarama semaKristu ndeyekuti even in the midst of personal loss, God is still pakati pokurasikirwa nezvose mwari wakakokodzera kunamatwa nekurumbidzwa nokuti ndimwari. Bhaibheri rati apa Jobho haana ukaenda nayo mberi quotation inototi adzadarezvo Satan was perplexed. Satan hanzi akakatyamara achiona Jobho hakunamata because he had seen many who had guessed God under similar circumstances. Usakashamisa. Job 42, verse 12 na 13. Verenga ichichi. Job 42, verse 12 na 13. Iri kuti? Yes. Saizvozvo Jehovha akaropafadza kupedzesera kwaJobho kukura kutenga kwake. Yes. Wakanga ana makamera nezuru dzine 14. Zvakatainzwa 2. Endai pavhesi 16 na 7. Zvesayo zvaiva ne7,000 sheep zvaguma dzava 14,000. Makamera e3,000 akazoguma apuwa 6,000. Zvese zvakadhabhulwa. Wana asiwana wana kudhabhula. Wana wakaita kuti 10. Mai yakakomborerwa ikaitawa mwana 10. Hamusi kuzwa. Yakaitawa mwana 10 verse 16 na 17. Shure kwaizvozvo Jobho akazogara makore ane 140. Yes. Akaona vanakomana vake nevanakomana Bhaibheri rinoti Mwari akaropafadza upenyu hwaJobho hwekupedzisira akahuropafadza kupfuura hwekutanga kusvikira pamarudzi 4. Zvino Jobho akazofa kutendeka handi kurasikirwa. Testimonies yatiri kuverenga chapter yaJobho iri kuti even wana wake wakazobereka wechipira wanga wakanaka kupfuura wekutanga. Kuti ndikutaurei pakandizipa waisa wakunda wacho waisa watanga. Hamuna tamanza magara kure kani. Halo zvikomana zvaisa vatanga kungovaona vaitya kana usina kururama. Iwe mwanasikana wangu ndokubvunza unotangwa even nadread. Our Job spirit of prophecy inoti hakuna manga aiwatanga kana windi aitowasvikira munhu ane mweya. Iwewe kana windi kana ari kuputa mbanje anoti sisi aona zvedressing yedu nyika kwawo. Hazvo zvazvinoreva wakapfeka uniform yavo aisha rega nditaupirwe nde wakapfeka uniform yavo usamutuke wakutomutuka musandijaire nevamwe ana mai chaivo vakarorwa hauzini nemurume akazodini iwe mukwashi zvibate aiwa akazvibata iwe ndiosina imeikana vanhu vamaralo
iye akazvibata iwe ndiosina. Hapana munhu isu tichikura zera reisu pakurira takaita mudzimai kana akapfeka zvinobadza akachionekwa akapfeka mini takakura kare nei mukadzi aisapfeka dresi inoburitsa mari. Ndakutaura zvechikuru wakuru vari munhu anoenderana nei warora yedu tiri kushaya kwekutarisa ii muri kutionesera hatisi varume nyika unopira kutonga pamberi pangu dedi oisesa dedi handisi dedi ndiri tezvara yemuikana vanhu vamwari kwajobhu zvaisawanikwa izvi izvi ngatizvirambewo nezita rajesu kuti satani anowana mukana mukudzimba dzedu. Uda kutiparirei ruzhowa rwuya kuda kuti haruna pane parwataira because rwaifanira kupoteredza because satani ati jobhu haasvikiriki makapoteredza iye nemhuri yake yese nezvaainazvo zvese. Saka yotani wakauya wakatiminurira pane pavhurika jurawo haisvikusa nauda kutogadzira usatiomesere ndiri tezvara ndisigaerii yemerikana vanhu vamwari hatidetserei. Inini ndiregativhari regaitivhari ini ndakazvibvunza kuti chii chakaita kuti jobhu amire asangana nematambudziko esara chii chaimusunda kuti aramba akamira. Regaitivhari nevhesi Jobhu 19 verse 25 to 27 werengaiti hatisikusanda chii. Jobhu 19 verse 25 to 27 inoti ndinoziva kuti mudzikinuro wangu mupenyu kuti pakupedzesera uchasimuka panyika. Yes. Kunyange ganda rangu rikapwera rose saizvozvo kunyange zvakadaro ndichaona Mwari nayo ndichamuona ari kurutivi rwangu. Yes. Yesu angu achamuona asiriwo mutorwa. Yes. Itsvo dzangu dzapera mukati mangu. Yes. Amen. Amen. Tariro tene inoti ngatsimuke kubatira tenzi iseo uya paka tira mupendero wechipfeko chake tigopone tatifa mbegi nekupere era nemoyo byoronyoro muba basa richazopera Jesu uya kuzotora wachapodeswa zvakafanira kuti tirinde kuti Jesu isheo uya batira mupendero wechipfeko chake tigopone ngatifambei nekupera nemoyo byoronyoro sabasa richazopera. Tinotenda sangano tinoti kudai neshoko ratanzwa manurani. Tinotenda Mwari watidetsere ngatitsinzine chinamato. Kuna baba vedu makanaka muri kumusoro kumusoro kudenga. Toda kutenda Mwari panguva dzemanhurano. Tinotenda takunzwai zvakare muchitaura nesu panguva yemanhurano. Dautenda neupenyu hwaJobhu muranda wenyu wamakawimba nokuminda naye muri mukati medenga kuti at least on planet Earth we are represented. Mwari wekudenga Jobhu haachipo panguva yedu ino, makatendera kuti azorore. Tamirira musi mukuru pakuchauya hwamanda yerira
wakafa wachimutswa achipinda muumambo hwedenga. Panguva ino Mwari muri kutsvagawo naJobho wenguva yanhasi. Tidetserewo Mwari apo tararama mukati menguva yamazuva okuguma. Tidetsereiwo tive vatendi vakawimbika, vakatendeka, vasina chavanopomerwa mukati menguva dzatiri kurarama. Hatizvikwanisi izvi tiri toga kurarama a blameless life kuburikidza koga naKristu. Kana tikamuinvhaita mukati meupenyu hwedu, ndiye une simba rekutipa kuti tikunde chivi zvose nekurarama upenyu hunokufadzai. Titibetseraiwo Mwari wekudenga. Tinoshuvawo kuti Mwari tisakunyadzisei mukati memazuva ano atararama. Isu pamwe chetewo nemhuri dzedu tanzwa kuti naJobho anga ari munhu akarurama, akashingairirawo kuti iye pamwe chete nemhuri yake waratidze kunaka kwenyu mukati menguva yawakararama. Betseraiwo mhuri dzedu mukatiwo megore rino ra2019 tatarisana nemukundopera kwaro. Shuwiro yedu Mwari ndeyekuti munharaunda dzatinobva tibetsereiwo Mwari tive vanhu vakarurama. Tibetsereiwo kuva meso amapofu pamwe chete neavo vanokamhina nevanotambudzika. Itaiwo kuti chiKristu chedu chive nemabasa anobatika. Tinokutendai Mwari nokuti manzwa kukumbira kwedu manherano. Taakudzokera mumisasa yedu kundozorora. Tipewo hope nekurara kwakanaka. Tibatsireiwo, bisaiwo hope dzisina kufanira nekurota kuno kusina kufanira. Bisaiwo kuvhunuka nokuvhunduka kurota wafi. Tenderaiwo Mwari wekudenga kuti misasa yedu iva nerugare kutangira tiri panzvimbo ino. Shuwiro yedu Mwari ndeyekuti zvaitwa zvapera zvenyika ino, yavariro yedu kuwanikwa pakati pavachaponeswa. Mudziyo wamashandisa ukomborerei, murambe muchiuropafadza nekuunatsira zverimwe basa richatevera richipo. Tokutendai nekuti manzwa kukumbira kwedu, nokuti tanamata nekutenda chipota nokuda kwezita ramambo edu Jesu. Amen.